This pendi iri nderani. Pano pamba banana mna nokwana pendi iri. Nderani? Ndaruwana mtoilet. Ndozire pe zvimapendi ungabvunza inini here. Kwarisira yako here. Iwe saka unoti andichazive mapendi angu here inini. Ende mumba muno mamuna kana anokwana pendi iri. Inini namadhumbi hapana kana anokwana pendi iri. Saka uri kutaura kuti handizivi ini ndinopfeka mapendi echikadzi bvunzanai ikoko. Madhu. Iwe madhumbi wayakuno. Continue. Madhumbi pendani. Taura iwe. Ipendani uri kuziya here muridzoro. Mama. Taura uye tinderani. Ndokupa hangu mari. Pamwe uri kuda mari. Tanga imani pa mari nzani. Ndinokupa because ndinotoziva kuti muridzi wependi ndiani. Ndinokupa mari. Tanga imani pa mari mama. Ndakupa mari. Muridzi wependi ndiani. Muridzi wependi mama. Musikana anonzi Lisa so. Saka Lisa uya anouya pamunenge musipo. Musipo kudai so. Lisa yeye. Anouya pamunenge musipo. Anounzwa nadeti. Saka ndakanyarara zvangu uchindibvunza zvemapendi. Pane rimwe pendi riri pana pare chirume. Ndirani pendi? Ndibvunze kuti ndirani pendi. Madhumbi pendi ndirani? Ndingatokubhadhara. Ndakutaura chokwadi ndirani pendi. Uya. Ndakutaura chokwadi ndirani pendi. Ndatokubhadharawo. Because ayo kana tingotora yese. Ndiudze. Tara chokwadi ndirani pendi. Teti, munozoti pendi iri rinogona kunge riri Eric because ndiye anouya panapa kana imimi musipo. Muchirikuya kwapaya pakafa track renyu kukongo paya akauya akarara pano. No, nami fuck up.